HKT. It's Cash today. Mambo kati anova kutenjesoni tarula. Hatina nguva yekuzorora pakupiga ngoma, hatina nguva yekutamba. HKT tiri kupopota Milan and Gold Church. I go kill them. Mango matimire kupika nyangwe mafadzi vasina nzara. Saka catch chips beta uvaudze ukasava chuna vanosara, kuti vavo vavanopika takavapedza kutara. Saka iko zvino pachigaro cheumambo kati tazovagara. Hatina nguva tapinda mugame, asi nevagara varimo kare sem mambo kati tarula aminem ndovaonesa ndondo vamwe vakasara sepem. Saka rese rhythm ndiripo, ngoma ndotibata ende zvangu nezvechipo. HKT ndiwo wangu mutupo, hatina watinotya, we are God bless people. Mangoma timire kupika nyangwe mafadzi vasina nzara. Saka catch chips beta uvaudze ukasava chuna vanosara, kuti vavo vavanopika takavapedza kutara. Saka iko zvino pachigaro cheumambo kati tazovagara. After 8 Big ups under fire, vamwe vese ndotaka vari nani nezvaya. Vari kumiramira vachitwaya, asi nengoma taenda nenyika dzavaya. Vakaninokera andife ndakavhura goni, vandakusasa neni ngavandibate pafoni. Ini mambokadzi wanu wekudenja zoni. Mangoma timire kupika nyangwe mafadzi vasina nzara. Saka catch chips beta uvaudze ukasava chuna vanosara, kuti vavo vavanopika takavapedza kutara. Saka iko zvino pachigaro cheumambo kati tazovagara. Hatina nguva tapinda mugame, asi nevagara varimo kare sem mambo kati tarula aminem ndovaonesa ndondo vamwe vakasara sepem. Saka rese rhythm ndiripo, ngoma ndotibata ende zvangu nezvechipo. HKT ndiwo wangu mutupo, hatina watinotya, we are God bless people. Mangoma timire kupika nyangwe mafadzi vasina nzara. Saka catch chips beta uvaudze ukasava chuna vanosara, kuti vavo vavanopika takavapedza kutara. Saka iko zvino pachigaro cheumambo kati tazovagara. Hatina nguva yekuzorora pakupika ngoma, hatina nguva yekutamba. HKT tiri kupopota Milan and Gold Church. I go kill them. Mangoma timire kupika nyangwe mafadzi vasina nzara. Saka catch chips beta uvaudze ukasava chuna vanosara,